treats esocial media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Vazukuru, can you identify this place? Can you identify this place? Whosoever acha identify this place here, kuti ndiri kupi, aiwa mubayiro uripo ndichava kupaka mubayiro kako ke-airtime handiti, unongonyorawo ma-comments ukoko, tobva tatokandira. So chiteerera kana ungasati wasubscribe paSaint TV, subscribe. Wobva watifollowa futi pa our Facebook page rakanzi Saint TV. Also go and follow us on Saint TV official pa Instagram handiti. Zvukudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So ndoda kungokupai update yekuti tichange tichizoita tichazenge tichiita ma comment skits pa channel penyu. Tichange tichizoita ma comment skits. Also Saint Trending TV ichachinja from Saint Trending TV into Saint Comedies handiti. So let's just go and subscribe ikoko and follow nekulike our Facebook page handiti. Basa richitoenda mberi. Ndichida kuti congratulations handiti. Thank you very much. Ne 25,000 no 26,000 almost 26,000 per family handiti. Subscribers. Thank you very much. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Katara noma comments muchitipawo ma suggestions enyu ekuti moda kuti tinge tiri tinoitei pa channel yenyu, channel yamunenge muina sekuru venyu, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino tobva tati chi much love.